There is a handover takeover yoitika kuIncomo Barracks yakashamisa vanhu vakati zvii zvava kuitika izvi panguva ino inoonekwa kunzi aiwa the country aiwa in a deep political turmoil. Zinapinda mashoko anobuda panapa achibudikira ndoku the military zvashamisa vanhu kuti wasubscribe wolaika woturn on the bell icon. Tichipinda panapa payendo yechipinge celebs maposta mapictures yamuri kuona ayo aiwa pana naAnselm Sanyatwe udanyora chiti Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Namo Anselm Sanyatwe is the chief witnessing officer at Incomo Barracks and of a takeover ceremony where incoming Commander Brigadier General Rabani Nikisi is taking over from outgoing Commander Major General Josephat Kumumba. Uponyora the source of ZBC online. Tipina panapa payendo yevakomana vari concerned vanouya zvekare vachiposta this picture ramuri kuona vakomana veStar FM. Tona vakomana vachikunda chiti is this another move by Mafidi to consolidate power? Who is Rabani Nikisi? As a question mark. Mashoko anachibvunzwa panapa vanachiti aiwa panguva iyi yatinoona kuti the country is not stable, iri volatile. Panapa panoonekwa kunzi vakomana they are trying to create power beyond another term. Vari vachibvunza vachiti aiwa tichiona pachiitika a handover takeover panapa is it another move by the regime kuti consolidate power isi vanhu vanozoti maallies kwavari vanhu vasingazovajambukiri kana vasingazovafumuri kana vasingazovapandukiri. Mashoko ashamisa vanhu kuti people they are now just watching vanhu vakungotarisa vasingachazivi kuti aiwa zviri kubva kuchienda kuvi just because vamusoro vakapindamo they withholded. Imbutidzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro this handover takeover this military equipment. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.